Ngano. Tichisangana zvakare muchirongwa chedu nhapitapi chinonzi ngano nyorwa. Mwineni wenyu jaya guru, sarungano wenyu dapi mushagadi mukuru, dapi mukokodi mukuru, ariye zvakare mutitimbi mukuru, ndokushagada. Ndokushagada ukashagadika, samashakada akabikwa akashisha. Zvino nhasi ndinoda kukushagada norungano rwedu Dziva ReNjuzu. Rungano rwatiri kuenderera mberi narwo rwenyaya yemusikana ainzi Chipiwa akatorwa nenjuzu. Zvino tasiya vasvika pabako kunyika yenjuzu panga paine mukaranga weshato. Zishato rakanga rakashata sechitutu chemazai eshato akaunganidzwa. Zishato iroro rakavhundusa nokuryisa iye Chipiwa. Pakanga panzi ndavuya naChipiwa nenjuzu inonzi Mandega. Iro zishato ndokubva ravhura maromo aro richida kutomedza Chipiwa waraifunga kuti chikafu charo charanga ravigirwa. Zvinotonzi zishato irori rakasvipa mwana wegarwe warakanga ramedza richida kumedza Chipiwa. Iye Chipiwa ndokubva atya zvisingabviri. Hanzi zishato irori iri raida kuita Chipiwa wokungotemura kamwe chete. Raitodonha rute richiti Chipiwa inyama yaro yaravigirwa raikara nyama yevanhu kudarika makariro araita nyama yemakarwe. Ngano. Zvino Chipiwa akarobwa nehana ndokubva obvunda sorutsanga ruri mukati memvura yerwizi rwedevure mudziva reChinyamanyeredzi. Zishato riya rakashinyira richiti raisimudza zidzoro nomuviri waro richinanzvira maromo aro nokubudisa rurimi rwakakura kuita semuswe wegarwe ruchitsvikidza. Ipapo Mandega akatanga kuimba rwumbo rwokutaurira shato kuti Chipiwa uyu wakanga auya nenjuzu naMandega akanga asiri nyama yeshato. Mandega akataurira Chipiwa kuti abvumire rwuyo irworwu achiti mukaranga. Saka iyemi maZimbabwe muriko kumba ikoko, muriko kumikova yenyu ikoko, muripo pazvigara vakwati, muchivona nokunakirwa norungano irworwu rwedziva renjuzu. Chipindurai rwuyo irworwu saChipiwa muchingoti mukaranga. Munenge muchiti chinyi?